postcard ndichikumbira toyazi ndikukumbira toyazi coscas chaska ndiri katori mayazi skanzi winda tinokuziva but aisidenda tinokuziva pinda tuyaziva kutauchiva but aiva tinokuziva ngati kumbiro mvura kana ndabuda ndiduse masura ndakasunga taiti mafya ndakura ndichidore uruna bratatabu tkurubwe muchisunga mudumbu nditori patoyasi bratatabu tkurubwe musungu muchindimonya mtita bati bratatabu tkurubwe mudumbu muchindimonya mtita uto bati now andakaigarira ndakanwanwa titoti chimetena takastinya chimetenya chapindakinya chimetenya mufunge kalminya chimetenya pankasimakunya nangadatsenga kamwe kashkeni tandairo asanginamanyi apandangandakapiwa napamnini ndikati hanga kunyumbudani bratatabu tkurubwe muchisunga mudumbu nditori patoyasi bratatabu tkurubwe musungu muchindimonya mtita bati bratatabu tkurubwe mudumbu muchindimonya mtita uto bati now I don't think I will I'm a manager ndaimonywa pasina pichi andaimonywa ndiri mtiki kana ndasvika chipasiki chinzwa mwe wangu si Alexi ndanga ndarowa zvimabhiskesi Rolex zvimacotex zvima chinzwa ndwe vatimina terimo yemuhonda fiti kachikeni kana kandarowa karishiti kanga kasiriniti aisdanger chinzwa panerinobiti kubudazi toyasi kubudazi ndatoenga folasi kubudazi pendangaminyasi kubudazi pai hai vatimina tomapatani racho uzamdara sancho kutiza ungendiriwe vancho watch me now again can you check 4 time 3 4 watch me now asante sana thank you